munoziva here kuti prayer haidzinge nhamo, prayer inodzinga mweya wenhamo, chinodzinga nhamo kushanda. We are not heavenly minded to be earthly useless. We are heavenly minded to dominate earth, which means tine information yatinofana kuita acquire on the ground yatinotofanirwa kushanda nayo kuti zviitire zvakanaka. I'll give you an example. Tikaita crusade, I believe in the God of miracles. Vanhu vanotenda minana yaMwari, but ndikati vanhu hendi kunamatire pakauya munhu ndikamubata musoro ndikati from today be an engineer or be a doctor. Munhu yenyangu ane kutenda kuri maari, pane kakudhauta kanopinda maari kekuda kungoziva kuti mana usina kana grade 4 grade 7 ongozi be engineer hazviite. Munhu akachinja chechi haachinje bhaibheri raishandisa kureva kuti ari kutoratidza kuti ndini ndiri dofo zvangu, information iripo but ndine nharo, ndinongofungidzira kuti pamwe pane chechi iri special. The special thing pakunamata Mwari is for you to get information, kuva neruzivo. Power information nderiri chinhu chaunonzwa kusende manheru becomes part of you. Even usingachifarire, even song yausingade ikaridzwa kwenguva refu inoita hit mauri. Why? Because ndo chinhu chauri kuramba uchiresa. So for 40 days Bible rangu ratoti in the morning muchingomuka muna Mr. Goliath vari kupopota, manheru mada kundorara message ya Mr. Goliath yekurara nayo. Right, saka unomuka uchinzi hausi chinhu, orara uchinzi hausi chinhu. Panokwana 40 days unenge wakutotaura wega kuti shuwa handisi chinhu.